ashora derirenyu uye akatozivisa maprista kuti handiuyi. Nyaya yaunzwana memory, nyaya ndeyekuti tezvara vanoda madamages emwana wavo kumbe nhatu nembudzi nhatu ne$1,000 yanengodza kusvika kumare. Traditional thing. Wauya iwewo uchipire mama roora ndokutanga chatino hakuna here varume unoda unaita here roora unodya sani. Mama inokuwa mombe yenyewe umai ini roora rinoenda kumwana baba notsika dzedu mani amai mai vedu nehama yabobwa so vati ndo vanova vaclaime chii roora pfuma imozokuhwa yenyewe umai handi mabereki. Munonzani? Ulimani? Tende. Tende. Tendere. Mai mimi makarapa nemuru wenyu mese. Makaramba. Ndi mugara nemwana. Ukusika mwana wako ndima mchichenge. Pamoja wangu wachichenge yewe. Aka uya wamoya na ndiye. Baba mnini mwenye akafunda. Ndizo yeye naisha mwa. Ya, ndizo. Ndizo? Ya. Uza mkuma wati enda ule umirira fuma. Ndizo chaibu. Ndizo chaibu. Kuzinore gire ngowe watanga utawala wanda. Ombo wandi iwaka kuwa na mkomo. Wako yu brada mzienda mfunga fuma ya mwana wa waregire uya ukara. Ayo haya ndio andama. Wati? Mkomo wa roora. Mkomo. Mkomo wa roora. Unonzani mkomo kundika kana wanga usina kuroora kapano yapfuma inobva yapfuura kuenda kuroora. Wati zo. Anonzani murume wenyu? Anonzani murume wenyu? Hawafaniri kuzodya kana zvabviswa vanopa kuti zvipfuure kuenda kunatezva nanapa maoko nekuti hakwava kuzohapa zvabviswa. Apa mulikuona changa mimi. Kama mai avo wauya avo vangotora kuti aone kuti ndiri kuifambisa zviro asi pfuma itotorwa nekuti mai avo ndo vakatochengeta. Ndizo chaibu. Ndiyo handizve. Ndizo chaibu. Kungohuitinisa chete. Hapana chawana baba. Saka vangoona kana Chitaura henyu zvinodiwa baba wavo makati mbaruda chii makosi maifana kuenda kumejasiti kuti munge muchipuhwa ikodzero yenyu vanozvarwa mwana kuti baba namai muchimbe saka paaisachengeta maifana kuenda kumejasiti koti munodii mupuhwa maintenance angasi kubhadhara saka ndati kana zvauya munotora moenda mondodii mondodya imini
right. Saka kosi ye-maintenance atikupiba nokuti ikosi amaifana kundoita kumukumu asina kubhadhara maifana kumusungisa zvaandorohwa akatopfuura makore acho. Okay, saka matimombe nhatu nembudzi nhatu. Saka tinogara makosi ekufambira dare imari tipe 1,000 yamakaisaka makosi arikumbundona tsanganire edare basi chisari mapembeni ane mwana here yerudairo wangani titani breakdown yenyiyo makosi Baba mari masamule mara mangara. mabisa mari Mazira kwa maita. 50 nasi mabisa 20 mafambisa mari bijunza masamo nekuzoya nasi tati isaka $100 makosti $100 Plus in the default saka 150 to makosti yenyu 150. Mutoona magara ivo wakomana kuti masamona azoende 50 ataisa masamona aende uye kuti azokutorera saka mombe nhatu panhatu dzacho 1 yamai yenyu yeumai yababa ndo yamuwa maindesawo kuti nedanga kwamai ndokwamai tidza mai nedanga dziri mbiri ndodzamunobva maindesa kui yamai nababa iko hana chavanowana